ati batike zvechopu chopu. Ladies and gentlemen, svikai panapa paita nyaya vachivhayo vari kunzi vakazarura huru vanhu vari kuvhura hombe kuZimbabwe vedu we. Mari dzamuri kuchema izvo muchitoti mari chichi madyikirwa dziri kuitwa ka. Unonyatsoona kuti kamudyikirwa kari kuitwa maraba ka. Iyi mari haisi yekushanda chete. Unotoona kuti iyi mari kai munhu haana kuishanda. Kana uchingatosvika panapa uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF nezvigananda zvayo zviboikane nemari dzekuvhara nyika. Right, paita nyaya panapa muri yeZimbabwe yandiri kuona pane macharts akambolika madhezi aya pachinzi chivhayo anga ari kupinda mumadm evakadzi vemaprofits aingoda vakadzi vemaprofita chete netumwewo tumaslay queen here and there 1 or 2 but vakadzi vemaprofits ndo vanga vari pamberi papa. Umwe prophet akatobuda akakumbira mukadzi wake riregerero. Iye ndakati vakomana ava vanenge vanoshandisira vakadzi vavo mushonga kuti vaende kunorara navanhu vane mari kuti pamwe vazoita mapawa. Boza ukamu kuti unoona mukadzi ndiye anga atori pakuchita wozobuda iwo wakumukumbira riregerero. Zvakavhundutsa nyika ndikazvitaura ndikati pamwe inogona kunge iri mushonga. Nhasi pane chat radzoka reumwe profit. Handisina kutaura zita raprofit iye pamwe anogona kunge ari profit wekuchechi kwako pamwe unozoti wako ataka profit wangu. But kuti mungoziva kuti mukadzi iyeye mukadzi weumwe profit. Asi ndichataura mashoko akataurwa muchat iroro so that imimi munozounderstanda kuti zviri kubatana papi kuti pari kunzi chivhayo akakecha ne$1 million. Mari yekuti kana even kana dzinza renyu rese makabatana kuti endai munokechesa munotadza kuibata. Mbuya vako chero vaikechesa, iwewe mai vako newewe wacho uchiri kukechesa, mwana wako achikechesa, muzukuru wako achingokirikirina, makabatanza mari yese havana kuibata mari iyoyo. But umwe munhu pa5 minutes chete dzaakakechwa akaiverengerwa. Ndo zvatiri kuona panapa coding nezvinhu zvatinazvo panapa. So machat anga akamira kadai so this guy ari kutaura kuti we rich guys wear and tear yespine atidi. Alright, diamond walk ndo kwedu tikaita more than 5 minutes you celebrate hatingazogone zvese at life. Mwakati iye ndo bazopindura mandisekesa 5 minutes is a good enough. Well then rest and do more 5 minutes. You have an option to choose drive away bus over me. You can't have it all. Ndo mashoko avaitaurana muchatiravo. Unozati ukaona munhu wemurume anotaura zvokuti 5 minutes utotoona kuti kana mari yacho akaita sene usimba wakadaro 5 minutes. Guys like serious like 5 zvinhu zvinoitika soka zviri fani. Ndoponaona kuti madyikirwo emari yacho haina kushandwa. Munhu anototadza 5 minutes ozoshanda mari iyo anenge akashanda mahours mangani. Ndopona ngozviona cheke kuti aiwa mukana inenge chingotorwa ndo ugananda wacho. Saka panapa pane mastatement ekubenga akabuda aya. Kune vanonzwisisa vamwe vanoriti tingariti chiko, vamwe vanoti ndo vanoti mabank statement here kana kuti ndo machi amen kuti munoriti chi. So zita remunhu wacho rakabva rabuda iri Christian by Hadassah Private Limited akaisirwa iFirst National Bank iri ndo rakatransferwa mari iyo million yatiri kuona apa iyo ndo mari yakapuwa iyo million chaiyo kupiwa kunzi oi munoita zvamuri kuita. Hatisi kuziva kuti tanga tiri business rechira vanga vaita but tanga tamboona conversation kumashure ende ukaenda paconversation iyoyo uchazoona kuti pakanzi heart of heart of munhu iyeye akasenderwa mari iyeye zita riro riri apa futi riripo pachat iro riro zviri kunomecha manje. Mazimbabwenzi avapengeka zvokuti vangazoswera vakunobatanidza nyaya idzodzo kuti even though dzinogona kuzobuda kuti ndezvekunyeba ndezvefake. In Zimbabwe everything chikangonzi it's fake hapana zvamuchatovaita vanenge vatopedza demi kudhara. But muri yeZimbabwe ndavhunduka madyikirwo ari kuita mari but ngatimbotauririrane 5 minutes. Anyway, kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company bata ve-education research vanokuregistera company vokuvhurira FNB business account wakutoitawo madhiri ako kana muri vanhu vechikadzi pamwe munoona kusanganaona nachivhayo haazokuperi cash kwapa muaccount. Bata mukoma owenizveso vakuregistere company yako ubozi kuona uyu akatonzi private limited hamene kuti private limited bishu here kana kuti private limited chii but akangonzi private limited kureva kuti its business account that's it. Ndo zvazviri kuedza kungoreva. Saka mabusiness account iwayo anovhurwa namukoma Owen veku-education research vanokuitira zvese. Panongodiwa valid passport chete chero uri kuZimbabwe uri kuAmerica wherever you are kana unayo passport iri valid vabate futi vanokuitira skillful. Haunide kuenda kwavari unongovatumira zvaunenge wanzi chinditumira zvakati
vokuitira wobhadhara mari yavo vobva vangokuitira vari reliable. Ina handisimbise zvakafa, bvunzai vakataura navo vakambonobvurirwa. Kune vamwe vakatovhura makambani vari kutoenjoya izveso. Kana muchinge mazovhurirwawo kamakambani acho handiti mozongoenda kuadvertisira inini bhozi unozoti andatanga dhingirikini bhozi vanopedzera bookkeeping indopedzerawo paadvertising. Zvinhu zvako zvakutofamba, haikona kufungirira kana hazvidi kunonokera, zvidi procrastination. So back to the story. Nyaya yema5 minutes, varume ma5 minutes ava mari vanozoishanda sei ivo vachiti hapari kundiitira fani hama dzangu. Inini zvakumbudza kuti most of the times handinyanyi kuda kudhila nenyaya idzi, but choita kuti ndiuye ndichirwadziwa inyaya yekuti mari idzodzo dziri kutenderedzwa munyika medu, dziri kudyiwa just like that. Ubanzu ukambona chingwa chaicho chenyobvo chaicho chinongota kuti pakangosangana boys 3 nenzara 5 seconds dzakawanda chinenge chatopera, chinongodzi bhaju ndo madyirwa kuti mari yatengerwa mota, yatengerwa chakati bishu bam 1 million muaccount. Nyaya enda kuti mundiudze kuti munoionawo sei, and mozonditi kuliyena kutauriza ndiudze kuti nyaya munoionawo sei. Namba dzandikusiya pascreen ndedzekuti muise maaudios zvamanje sarai makateerera umwe. Hatidi kuti tirambe tichinetswa nevanhu vasina kana nebasa rese. Hakuna munhu anofanirwa kuzviita munhu ega kuita ngese zvinonzi isusu tiri huku, isusu munyika medu, isusu iye chete ndiye munhu nevana vake. Hakuna zvinhu zvakambodaro. Government is an organization semaziviro angu inini ekutoti inotoiswa nevanhu vachiti ndiyo inofanirwa kuti ive face yekumiririra nyika yese. Handiti tiri kupaona manje, kwete kuti hanzi government inonzi inotonga. Zvinhu zvakabva kupi zvinhu izvozvo? Nyika dzese dzine government inotonga dzinotambudzika zvimwe zikatarisa kuno kunana America. Imo muno muSouth Africa matinogara muno muCleveland, tarisa one nyika dzakareruka kugara. Vanhu veimomo they don't even wish kuenda kunyika dzevamwe vanhu kundogara. Vanototuka vachitotuka kutaura fuck off kune dzimwe nyika. Havana kana chekunyengerera kune dzimwe nyika nekuti vari kuzvitonga. Isusu tinotongwa manje, tinotanga tapiwa nhamo, tocreaterwa nhamo, tocreaterwa system yekuti tive varombo, vanhu vekupedzesera sha. Tapedze after that vakutanga manje kuti munofanirwa kuti mutitsigire isusu kuti mugone kugara zvakanaka, kuti tikupeiwo zvekudya, tikuitire zvimwe. Ivo vari vanenge vachitikiretera nhamo nenzara neupenyu humwe hwakafa kudai. So madzibaba edu cheche, unoona ana mudharaunda ndinorwadziwawo nemanje client because nguva yese vaifunga kuti tiri kuzvitonga. Ndokuzvitonga kwavanga vakarwira ikoko. Tell me kuti ndokuzvitonga here kwavanga vakarwira ikoko, kwekuti panozoita mumwe munhu anotaura word rekuti kutonga, anonzi anotonga. Chapureza akaimba achiti hanzi kutonga kwarogamba pachena pamberi pevanhu, kunyatso kuintroducewa munhu kunzi ari kuuya kuzokutongai. Seriously, ende achibva auya kuzotonga shamwari. Tarisa kupusa kuzungaira kwatakaita vana veZimbabwe. Ndinonzwa mwoyo wangu kurwadza kuliyendi. So ndikazvifunga inini kuti takaudzwa kunzi gamba riri kuuya kuzokutongai, ende zvechiwa tikatongwa zvechitororo zvechigamba sha. Ufunge zvako. Kuliyendi ndoda kutaura chokwadi. Vanhu vakaita kuti tive very wild nezvavakatiita izvi. Kutaura chokwadi, hatichazombofa takaita vanhu vane runyararo pakujairirwa kwakadaro. So handifungi kuti chabvuma kujairirika futi. Tinofanirwa kuchera pasi tosvipira mukagomba kuti imbwa inhonge. Ngatisazvidzokorodza futi zvekubvumidza nyaya inonzi tinotongwa isusu nevanhu vatinenge taumba isusu kuvavaka seorganization. Tovabvumidza kuti endai munogara muparliament, isusu tichakutaurirai magrievances nezvinhu zvatoda kuti nyika ifambe ichienda kupi. Ivo vobva vatobva ikoko kwakatipandukira, vakatichinjira chinhu seriously client kuti tinzi tinotongwa. Kusvikira munhu wese anoita rombe. Tamarombe manje munyika medu vakutanga kuchitishandisa manje nekuti takuvaombera tichibhega isusu. Tinoitwa mabhodha gezi kunzi vana vese ngavache mabhodha gezi kuti vagone kuita basa. Mwana asina chitsamba chechibhodha gezi haagoni kuwana basa mugovernment, haagoni kuwana basa muZimbabwe. Zvakaitika last time zvese zvezvezvo. Ndozvinoita nyika yakasununguka izvozvo. Kuliyendi kana newewo. Vana vanofanirwa kunzi mayuthi ane simba, ane kodzero, ane voice. Mayuthi anenge achinzi ndezanu PF. Kumanikidzwa kunzi aiwa system iri muno inotoshanda muno mumu ndeyekutoti munototsigira zvatinotaura isusu tisu tinotokutongai.
nekuti pamusoro pekupiwa nzara, Kuliendi ndakatsamwa, wazvinzwa here iwe? Ndakatsamwa, ndoda kukudza chokwadi. Tara chokwadi ndakatsamwa. Nyika yedu ndakaitsamwira iyi, kwete zvekutamba. Kugara kwese kunokuku ndaisaziva kuti vanhu vari kuUnited States of America vari kuchemera kudzokera kumba sekubudikira kwavari kuita musocial media. Tichitoti pamwe vakatogara bo, patinzwa kukomplena kwavanoita, vakatenga dzimba dzikapwanyiwa. Wachidzitenga munyika mavo kuratidza kuti hapana munhu anonakidzwa kugara kunyika kusiri kwake. Izvozvizvi tiri kubhadhariswa chitunha $85 kuyambuka kudzokera kuZimbabwe. KuSouth Africa kwacho hachibhadhare chitunha. Kwavakaita zvinhu zvese, vachibaya mazinjection aya ekuti chitunha chisaore, vachiisa mamochari mavo tonhingida, tozoti taakubva nechitunha kunoku, chopinda mubhodha mavo, hamuna payment iri kuitwa. Payment yoiswa mutiri kubhadhara chitunha chekuisa mumusha macho. Wakambozviona kupi naiwe Kuliendi? Tikavaregerera apa futi, next month tinenge taakutonzi kuyambuka pabhodha munhu anosiya $5 yekushandisa bhodha senzira yekukurosa nayo. Hatidi zvekuda kunyeberana, hatidi kunyeberana. Ipapapo kutaura chokwadi Kuliendika. Kana iri hondo yacho ngaiuye kutaura chokwadi. Haiwa, kana hakuna munhu anombotoraramira kupi? Kupiswa, kudyiwa nemakarwe, kufira mumasango, kupfurwa nepfuti.